ngatigare pasi. Pamusoro vana amai yanguva yekuti tivhure dare zvepamutemo tichingamidza chakamira nyamaropa kusvika kwavaita setsika dzedu dzechivanhu takumbirai vana baba tiuchire paviri mumashure mangu tiuchirei vana mai mutudza Kuya tinotonga vanhu kugara totoona kuti kuramba zvake mhosva asi mhosva akaita sei akaita kuramba zvake upombwe hwakaita vanoba wakawanda pamura asi anobatwa achiba ndiye mbavha vanoroya vakawanda anobatwa achipomba ndiye mhombo kunzwisana ilanguage dzakasiyana siyana koya kuroorana kuno mwana wakugara murume mukadzi mukaroorana inenge iri jeri mumba hamugari hunge maramba isi anondibva pasi kana kuti mukadzi ndoupi panozikanwa kuti musi wokuenzera kuti mukadzi ndoupi kana kuzoona mwana mimba ndopaakuzikanwa kuti zvinhu zvakadai izvo kufanira kuzvinzwisisa izvozvo saka vanhu teedzerai tsika dzedu dzerudzi rwedu rwechitema hatisi mabritish toita zvakanaka vanhu ngatigarei zvakanaka tichiita zvakanaka Tikuwirana. Ndipei nyaya tione nokukurumidza. Asante. Kwenu kuti ukurima munda mangu zvisina mvumo neni. Taura chakudzi. Ukurima munda mangu. Murume ari kurima munda mangu. Watari kuchifadza. Simba racho ari kuwana kuti achirima munda mangu. Ndakatombomuti haufanirwi kurima munda uyu but ari kuramba achirima. Pamusoro ini ndakakumbira munhu kuna amai wokukumbira. Ndiwagara garai. Ah, garai imba. Garai. Kurumbidzai tione time dzangu hadzisati. What? Yes. Kumbira munhu wokurima kuna amai avo munoti minda ipa next to unwa. Amai avo ndobva ndichanudza kuti vana vangu ari kupi kupi kwagunyora. No, zvinganetsa. Titsanangure tizo mazira mutanyaya munhu. Pamusoro. Munda ndikapuwa nako mawangu wakafa ambuya wabhaureni wachiri wapenyu zvikanzi maziso handichaona handinokunangidza matundu. Munonzi ani gogo? Susan. Susan ani? Kafira. Matika kafira. Tikaenda kumunda ikoko asati wafa. Ndokuenda zvikanzi ndoda kushanda kupa zvinhu ngapambiwe kana ndafa. Tikaenda kumunda tikawere wakawerenga zvikanzi wewe kusara kumashure ndichiwerenga uchiwerenga ndikawerenga madhunduru i5 Kamu kadiki kokupedzesera. Okay, ndazvinzwa izvozvo. Nako ma ambuya wabva odini. Wachiri wapenyu asati atombofa. Alright. Eh. Alright, ndiri kutaura zvakasiyana. Ndimi muri kupa uyu munhu achirima. Ndopandikarima ndikaona kuti fertilizer hapana Aiwa, kwaindiwa. ndozvandazvinzwisisa izvozvo. Saka ndimi munopa uyu munhu achirima. Ndikazoenda kumhiri kwacho. Eh, ndizvozvo, ndizvozvo tikuwirirana. Ndiri kuti ndimi kuzopa uyu handiti. Eh, ndikamuti fanai kurima. Tanzwa tese. Vanhu vese ava ndoda kutaurira iwe mvura. Ava vakura. Iwe uri mudiki. Language yanditaura pana vanonzwisisa. Moenani? Ndiri ndega. Ndinoda kuzorodza language yandinoda kutaura. Ndapanzwa zvinhu. Eh, vari kuti vakapiwa nevakoma vavo ambuya vabhaureni vanga kuti ungazopambiwa zvinhu zvako rima pa ndizvo imi mogara kubhuku kwani kwasvosve panzwa here vanogara kubhuku kwasvosve wopiwa munda wakatsana ukunzwa here mutemo Mutemo unoti munhu akafa kana akatama statement inosanira sabhuku. Saka munhu anosimba nemunda wemunhu mufi kana munhu atama ndisabhuku. Kana ukatoonekwa unooneka sabhuku. Saka anofanira kunge ari responsible yemunda. Wanzwisisa? Hauna mhosva iwe but ungotaura language. Yokuti munzwisise unofanira kuzodzana. Mbuya kuti vazive zvinodiwa mutemo. Zvinhu kana muda kuita zvinhu zvakafanana naizvozvo. Zvinoda kuti kana muchiita so motara munofanira kunyora zvinyorwa but still pano pazvinoti zvikaenda kumutemo zvoita sei? Manzwa? Wotoita sadistance wotoita sakuti munhu ari kubva kwatesve ouya wova pakatsanja achibude saka munda munda chinhu chese chinosara sa Handikuvanza changamire ini papa ndikupapikisa. Next. Katsande gore kadyevhu katungu gore minda yedu yakapindidzana pindidzana kudai so vakatsande tine vana kutarisa kuda kunovaka ikoko iko zvakasi kucheta dambudziko rana kadyevhu saka nyaya yemiganhu iyoyo. Alright, chindipai nguva nyaya dzandiwandira ndazvo munozondiyeuchidza. Taura ndichiti ava vanga vachipota vachipa mafetiraiza kuna amai avo.